muri yeZimbabwe hauya muone sengeso Tshabangu achitukwa nevanhu zvakaipisisa aiwa nenyaya yekuti anga posta zvinhu zvinoopposa mabasa ake anga posta aiwa mnangagwaZim ndobva ataura zvinoopposa nezvaari kuita iye muri yeZimbabwe aiwa mashoko aya ataura asi atukwa nevanhu sara muendera mashoko ataura nokurudzira subscribe ulike wotina on the bell icon tambochiona mabdits anokupa pano paZim News Live nokuti sengeso Tshabangu anoyaposta mnangagwaZim achiti we will forever remember him for his uprightness in fighting for democracy, transparency, unity, real change and religialism. He was a true leader who stood firm for the truth, not these fly-by-night political chances squandering as charged champions with dictatorship in their minds. Do mashoko ane achita kuona sengeso Tshabangu achiti aiwa tinoramba remember mnangagwaZim sezvamuziva kuti ava bhavhudhe rake nezuro muri yeZimbabwe achiti aiwa tinoramba remember. Saka vanhu zvavo zvakabhuwa kuti aiwa sengeso Tshabangu nezvaanoita izvi nokurikola vanhu vanenge vada kuunza change muZimbabwe uye achiti aiwa remember mnangagwaZim nekuti tinomutedzera zvaiita muri yeZimbabwe. Aiwa vanhu vabatikana nemashoko ataura aya tiudze mafungiro enyu pene mucomment section medu saka no subscribe like notina on the bell icon tambochiona mabdits anokupa pano paZim News Live.